Alright, ndatosvika kumba. Alright, babati. Babati. Warwara here. Wauya. Kuchi. Miri yangu. Chichaitika babati. Kuchi. Wauya. Kuri kutaka iwewe. Chi. Miri yangu. Zvinhu zvacho. Waita sei mwiri? Zvotanga nguvai? Zvotanga nguvai? Makuseni. Makuseni pandapinda nchienda kubasa? Wamboenda kwadhokota here? Ndabva ako. Hanzi? Wazwana dhokota wacho. Ndatestwa nemadhokota aya. 3 doctors? 3. Vachiti maresults ari kuti? Wati testa malaria. Zvikanzi hatisi kuiona. Zvikanzi BP here. Zvikanzi hatisi kuiona. Watesta zvakawanda maiti. Chii chazobuda pamaresults? Ari kupi maresults acho? Aripo mbaumo but wazotaura manje chirwere chaicho. Hanzi chi? Hanzi bonde riri kuita shoma kumba. Hanzi bonde remumiri macho rapera riri kuita shoma saka masvika kumba wadzai bonde. Babati saka hanzi chirwere chamunacho ndechekushaya bonde. Mishini yawo ndiyo yatobata. Hanzi bonde riri kuita shoma. Savati hanzi ndikakupai bonde munobva maita right. Sauya ndikupe. Ururwara here iwe murume? Newe babati. Mama. Ndanzonge mati mega mati rega ndikupei. Uye ndikupe bonde rai. Babati. Zvichi aiwa zvichi zvokurwara here izvi. Taura chokwadi kuti uri kudei. Taura here maiti ndatestwa.